kuramba vanongonosiya tsvina pese pese. Ratidzai kuti tiri kubva kutauni inotsvairwa. Tiri kubva kunyika inonzi napurezidendi every one of Friday yokutanga komwezi tinopinda pese pese. Handizizvo? Saka ndinokuwishirai kufamba kwakanaka. Geti wanga achindishaisa mufaro. Tsvagai bhazi rakazoti. Manyai kakazoti. Tinoda maje. Tinoda chingwa. Saka ndinotenda vamadzimai vanogona kutungamirira anoti kana akwira odhonza umwe oita kuti kana akwira obvisa tinozvitenga kuturuza maita vasikana kuronga kuti madzimai anzei. Tinoona kuti zvirinji zvatingabva nazvo zvinotipa mari zvinoraramisa munhu wedu. Asi tinoziva kuti mvero hariwiri ribhero. Asiti hatidi kuzowaya vamheremhere pabhodha kuti nangu ndanga ndangobukira nejira. Unovhura wopfeka pfeka masaka kana mumabhegi wouya risina kudai kungwa havadi kutapi pamberi mberi nekunzwisisa pamberi nekufamba zvakanaka pamberi pasi pasine mari pasinadzo.